vakomana riloya kuna advocate Nelson Chamisa vachidismissa aiwa the current government iripo vachiti aiwa isu we are now ready to rule, vachiti vakomana varipo ava hapana chatingati vari kuita. All the ministries they are not doing well. Sana pana mashoko atona kuti magovernment ministries ese oya pana pachipfumuro achiexpose vanobva subscribe like turn the bell icon. Timina paendo yo advocate Fadzema yaranyora chiti, is there a ministry that you would say is delivering or doing well? Tipina onyora chiti, finance Zik Adona, ICT Mutemo WhatsApp, sports no stadium, water Shiborani Town, energy 30-hour load shedding, lens no title farms, transport shika youth 2030 ndege chipo, labor $5,000 salary areas which is equals to 2 Zik, youth COVID inoraya, education 29% pass rate O level, environment Mount Oterekwa blasted, mines good mafia, justice no law for Zik, foreign affairs going abroad, arts Bondo ne na wingi. Have I left anything out? Tomashukanaito kupanda pan advocate Fadzema rachita aiwa this current ministries aripo aya hapana chatingamboti kuti pane zvari kuita, they are not performing at all, pana pa they are not doing well. Achita aiwa vakomana ava it is they are now the right time kuti vachisiya vachirwa pasi kuchipinda vanhu vanyazokuziva zvavarikuda kuita kana vanhu vane vision yenyika. Todze mafungiro muri kudai pamusoro mashoko nokudhizimisa kwavari kuita ministries ese for finance kusvika kuarts. Todze mafungiro pinda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.